Hi guys and welcome to my channel. Welcome back. Ndinoti kune wese wakasubscribe pane ino channel, muri chidadizo changu. Asi iwe kana karike kutanga uchangopinda pane ino channel, baya subscribe. Wotena on notification bell kuti pese petino upload masini anopisa uwe uripo kanaika. Then ndokumbira mu like neku share neku comment ma video kuti asvike kureka. Ndimi wanhu wacho, ndimi chidadizo. Thank you. Ndakakuchita saka unodi. Wakandirwadzisa saka unoda chii? Wakandirwadzisa habibi. Wangu wakutondinetsa wangu, wakutondinetsa. Aiwa ndisi kunetsa but daira zvendirikubvunza. Uri kutobhaiza saka uri ndifonera chii iwewe? Ndabhaiza papi, ndabhaiza papi cha. Aiwa sadaro iwe. Sadaro. Aiwa kacha, kana warambwa warambwa, bvuma kurambwa cha. Zvese zviya zvandaikupa wangu sadaro. Kuzvine basa reizvo aindipa, zvine basa rei. Zvodibetsera chiini. Handiti waiti ndiri mukwasha kumba kwenyu here? Ndozviziva, ndozviziva. Saka. Usadaro kani. Zvakapera, zvakapera. Ai, ndozvisungirira sho. Aiwa, nai. Ko ndaramba here? Ndozviziva kuti waindida, asi zvakapera. Waitondipedzera nguva yangu futi wewe. Ndokupedzera nguva sei zvitaidanana, but waukangana zvese zvandaikuitira zviya. Waitondipedzera nguva yangu, waitondipedzera nguva yangu sha. Waindipedzera nguva yangu, handina nguva yekutambisa ini. Chokwadi, hausadaro. Uturi benzi remurume shamwari, uri benzi remurume. Apa hauna-ke futi. Sadaro, haumana sadaro, ndochema. Wangu hakundidaro. Ai, zvazvako sha, zvazvako izvi. Ita zvavada sha. Chokwadi. Ameno, ameno ikoko. Ndiwe unoziva. Manje ndiri kuenda kun'anga, da kundokuroya chete iwe, uchazviona zvako. Ndezvako sha, ndezvako. Chero katsamwa, chero kadi. Ini handichakuda, handichakuda. Handine ini zvakatengera zvima iPhone zviya zvazvina nebasa rese sha. Uya utore zviri kumba kwedu. Chokwadi, hausadaro, unoziya ka? Uya utore. Ameno. Waindipuwa futi iwe. Ko ndakakutadzirei ko inini? Haunaki, ndo problem yako, haunaki. And hauziwi rudo, hauziwi love. Unondipuwa zvisingaite iwe.